Vakati iwo tabhadhara mari dzedu wotikanganisira bhendi apa dzadza kuma 11 dzemanheru. Panguva yendanda nemari yasvika kuma 800 US. Kuma 11 ndatobata 800 panguva iyoyo. Wabata tichibhadharisa. Because izvozvi muri yeZimbabwe ndichitaura kuti izvo ndikada kuti kune vaimbi vanofungidzira kuti vakapenga. Iyezvo kuti enda ovharira gedhi ubhadharisa. 800 unoibata waita sei? US. Izvozvi. Saka apa ndandatone kuma 11 dzeusiku ndandatone 8 wire rangu. But ndo pandakaona zvekuti vanhu kana vachida munhu havana chavanokutadzisa. Ipopo taifana kunzi sezvo panapa paita dziwo rakadai show yatokanzurika tidzosere mari dzedu shuga. Handina kana kumbona munhu akauya chinditi shuga dzosa mari dzedu. Takangoti chinyararire kawerewere ndobva tatonzi aiwa mapurisa achafambira nyaya idzodzo. Imimi isai mari yenyu pakanaka mudi moza ndakakandirwa mbaura ndiri pandopo vanhu waibva panze vachivhura rekeni dzoti ataki. Ndo pandakaziviwe wedre kuti ataki. Ini ndichoridza mairosi ndaitoridza mairosi ndiri pastage. Apa pandandiri paside pewindow ndakangoona mavhunzi achitoti pamberi pangu zvekuti aida kutoenda musoro mangu. Mavhunzi mbaura yanga iri nguva yechando. Vaise vanhu vanga vari pagedhi vakavhura gedhi because vaitoda irekeni vachifura vanhu. Saka ini panguva pandakaona ofisa vachichekwa mucheka wakandibhowa ndo pandakabva ndamisa gitari. Ndikati aiwa iwo haungari ofisa mbama yakadai ndakatarisa. Ndo pandatosiya gitari ndakutodawo manjipa. Hai ndopinda futi. Ndopinda. Tinotenda baba shuga. Ndo mamwe matambudziko amunosangana nawo mumabhendi. Aiwa tiri kudzidza nekutozivawo zvimwe zvinhu zvetingaziva. Okay, mawani anotaurwa anogara taurwa nasekuru vamusundagore. Ini mawani andakasangana nawo. Iwo mawani okay. Vamafana vari muindastry yemagidhari. Havasati vasangana zvinhu zvandakasangana nazvo. Pavachazosangana nazvo vachazokuudzai rimwe remakore. Right, aiwa tinotenda baba shuga. So, tadzidza zvakawanda kuti ndo mamwe matambudziko amunosangana nawo pamunenge muchifamba mumabhendi. Ndoda kumbokudzoserai uko kumashure uko. Ndakambonzwawo nerinye rekupe kunzi baba shuga pane madhaizi akamboendawo vanhu kwachiyadzwa paya. Zvichinzi baba shuga waimbopinda machiyadzwa muya wachitengesa madheski. Ndofunga inini ndo pandakatanga kunzwa nyenyadzi zvekuti album ripi ichokwadi Mairosi ndo rakatanga kunyatsa kuita mukurumbira. Ichokwadi zvakaitika manje icho chechokwadi. Inini ndiri muroti. Indinorota. Okay. Handisi muprofita asi ndinorota. Ende zvinhu zvendinge ndarota ine nakuti ndikarota ndoudza munhu kuitira kuti ndikazomuudza musati makanganwa ndikazomuudza zvaitika anozoti wandiudza because zvinhu zvakaitika. Saka izvo zvandoita ndikarota ndiri kuudza vanhu especially kwandogara. Ndiri kuudza vanhu zvisati zvaitika. Okay, kuitira zvikazoitika. Because ukaudza munhu chinhu chaitika anokuti because waona zvaitika. Inini chiyadzwa yeye chakaita kuti ndiende kwachiyadzwa panguva yandairidza ini ndakazoita popular pabuririro tu pacharehwa payapa. Okay. Payapa yandaridza payapa momuZimba icharehwa vanotengera mainstruments. Takatengerwa nyama yemainstruments yekuti ndanzikabvipo. Saka ndo pandairidzira ndaitanga kuridza chitatu china chishanu mugwera kusvika sande. Imimi chimbozvibvunza Sawira wangu wateereri muri yeZimbabwe kuridza magitari kuti panzvimbo 1 kuti nhasi mangwani kusora mangwani 4 days uri panzvimbo 1 vanhu vasingasviki pane muridzi wenzvimbo kusvika kuti munhu yakuti bhowa ngambobva pana. Inini ndanzikaiti izvozvo kusvika mai vazoramba vakanditi huya pano. Ndaidambura mawaya zvekudaro but ndanzikaendi kune mamwe mavhenyu manje. Okay, asi ndine nguva yandakazosangana namukoma Tedhasi Matsito. Tedhasi Matsito akatouya akaparidza pamaichariwa pamuchemberi. Tedhasi Matsito ndobva anditi iwe
uri kuziya iri kuti kune nzvimbo inonzi Chiyadzo iri kuridzwa music yako. Even kana mwana akadoma meso wadi kumbotaura na mama Maicharewa upote uchimbofamba uchiita mashozi. Atisiri kuti ibva panapa. Asi chimboita chimbofamba umboonekwa one mafans. Kwete uramba chimboredza panapa. Teteze mazito ndiye akandipa advice iyi. Ndo pandakana kufamba ndikagara pasina muchemberi Maicharewa wakanditi aiwa mwanangu handina kana problem. Zvinhu izvi ngezvako izvi. Inga uri kundiunganzira vanhu wanga waine motikari yavo Maicharewa wanga waine mota dzakawanda wanda. Chirori chatitoka kumasimwenzi vaitondipa ndichienda nacho koridza magitari paya wanga vakambotichajika na sendi. Ende Maicharewazve vaiti tikatoita losi tikaita mari shoma vaitoti shuga iwe chipa wakomana mari yese yamakaita mashozi yamakandoridzira iwe nchakupa mari yemuhomwe mangu. Ndimuchembera kana zviya zvingaitaurwa nevanhu vaida kuzama kuda kusvibisa kuda kundivenganisa inini naMaicharewa vachiti ye shuga iwewe Maicharewa waizoti Maicharewa waikuryira mari yako, Maicharewa waikushandisa, Maicharewa vakakupedzera nguva yako. Vanhu vaida kusvibisa. Maicharewa kutaura kwandirikiita ndimwari wangu. Wakangofanana sekuru waMusundagore. Sekuru waMusundagore izvozvi izvi kutaura kuno kwandirikiita mama. Ndanga ndiri munhu wanga akutarisirwa pasi. Ndanga ndawo munhu anga ari mudzikisirwa. Sekuru waMusundagore pawakandiona vakatenge vatombori nemadhaudzi mushure menguva vainzwa nevanhu kusandifarirawo shuga chidhakwa shuga bhendi rakatoparara shuga achaimbi shuga zvakapera kudhara munhu asina kana order. Sekuru pawakazondidaidza manje kubasa kwawo kunowe kuchaona waMusundagore ini ndasikatowazivi asi waidi waindiziva. Saka sekuru wakati inini makore ana Mwari wandivhurirawo nezvikwawo zvavavhurirawo. Muimbi anonzi shuga muimbi ari kutarisirwa pasi pamwe chete nemuchinda anonzi Paradzi MS. Saka kunoti Paradzi MS shuga Furango vaimbi vanotoridzwa mumabhawa akasiyana-siyana nemumabhazi nemumabhizinesi nemudzimba dzakasiyana-siyana vari vanhu vari kutadza kunyatso kuonekerawo. Vanhu vandiri kutaura newo sekuru waMusundagore vakavataura vakati newaidza ndaidza kuti zvandaona shuga aiwa. Saka vanhu vanenge vachizvaona pavizvizvi. Saka as from now shuga newe yanzi shuga Paradzi MS naFurango wanhu wandotombomira nayo. Saka ini takafunga kuti zvimwe sekuru vari kudii vari kunyepa. Sekuru ndiva Musundagore moza kuti sekuru wakandidaidza ndatoridza ipapo pasikabhadhariswi bhendi vaingodzi vanhu pindai free. Sekuru vagotengera futi vanhu zvekunwa madhiringi fanika ivo zvidhakwa tine zvidhakwa zveduwo zviri mukati umu. Aiwa vagodhakiswa sekuru vachizvivharurirwa zvavo. Aiwa saka munozoda munhu akaita sei manje ndo akafanana Maicharewa. Ndizvozvo tina ana baba Lofombo iwo andiri baba Jeremiah Howe Lofombo iyezvezvi ndanga ndisina magetsi pamba akatonditi uya kuno shuga akatondibatsira kuti ndiwanewo magetsi pamba. Ndaane masolawo ndatone mabhatiri nedzimwewo mari dzinitopushwawo nayo baba waLofombo Jeremiah Howe. Ndine vamwe futi vari kunze kwenyika vanotonditi nyamwe tisina kuridza bhendi vanonditi aiwa semuimbi watofarira shuga tourotobirwa $300 $200 $100 unewana kupi usina kumushandira munyika. Tinana baba wanyama yaro wana baba Mudhau vari nedzimwe nyika. Tina apirikere chaiwo anonziwa Makii wamunonzwa achiembwa nachifi wenje anonzi Makii pangoma dzawenje dzega asi kuimba Makii munhu anonzi Makii imhene yangu
wenje imene yake wati zvirambi asi ini ndini chibaba chake makimbo zida rangu right kungoti zvazvinoita kune vamwe vanogona kuzokuendererwe zeri wagokudhisa pamhene yako mhene yako kusvika pakuora moyo asi inini mhene yangu ikaora moyo ine handimbouri moyo ndizvozvo tiona waMakingi ndotaura nawo asi kune vanhu vaimbi kwete vamwe vasiri vaimbi apa ndakutaura nezvevaimbi manje right kune vaimbi wakaenda kuna baba waMakingi kutondogara pasi nawo vachindinyeya kuda kuti inini mudhara wangu mhene yangu ibatikane ionese kuti inini ndiri munhu asina kurongeka ndiri munhu asina basa but Mwari ndiwo munhu wese manje iyezvezvi ndiri kudambura kamwe kanhamba kari kuuya ndichatovaimba futi waMakingi ipapo pane ngoma iri kuya nezviro zvedu tine zviro zvedu muZimbabwe tiri muno muZimbabwe ende pane imwe futi inonzi kusvika vati sorry ndakutaura nezvemamero vanondimerura kune mhene dzangu yes izvozvo izvi nditogarira pasi muna February ndakatigarira muna January but ndakutigarira muna February zvakafanana nasekuru vaMusundagore sekuru vaMusundagore vakandivimbisa zvakandivimbisa ati ashuga newaya dzandanzwa dzaandiroera mukomana ini ndakagara ndichifarira musamba washuga asi challenge yashuga ndaona ndekuti shuga hana motikari shuga ndazvekushandisa zvakanyatsokwana asi chinhu chandoda kuona chandoda kutanga kuitira shuga chandoda kuti shuga seshamwari yangu shuga ndomufarira zvekutodaro ndomutengere motikari vamwe vakutoita sekutoti ameno kuita sekutoti vari kuzvikona kwavo varitotumira mweya yakaipa vamwe ndo vanenge vatoenda nerweseri kuna sekuru vaya zvekoti mungatengera shuga motikari apa sekuru vakabva wandivimbisa mota chapomba chemota benzi baba icho mawanawo right ko nauyoyoyo baba shuga aiwa tinotenda sekuru nekubata basa kwakanaka aiwa sekuru vanozazisa right pane nhau yaitaurika baba shuga tiudzei tinzwe mahunga yayayo wekuti hanzi baba shuga wakatadza kumaneja zvinhu vachibva vaenda kuSouth Africa nenyaya yedoro hanzi wengwa kutondotakwira kuSouth Africa ikoko patsanangurei ipapo zvakaitika inini kuti ndiende kuSouth Africa main nyaya pane mudzimai wandakaita wekutanga mudzimai wangu wandakanga ndinaye wekutanga wandakaita naye vana 5 mudzimai uyu akandonditanisha zita rangu kuredhiyo kwete kuredhiyo chete nekumapepa kwete session 1 masession akawanda achitotaura kuti shuga achengeti vana neneno wacho handichengeti shuga hana musoro shuga baba wake anotopenga mupengo shuga wakandidhamba apa mukadzi uyu takasiyana kudhara ndiye akatondiramba mukadzi uyu andiramba akatondororwa neumwe munhu wakatogara akatoita wamwe wana neumwe munhu vasiri vana wangu iye mukadzi uyu atanga kuita dambudziko rekusaona ndokubva atanga kunditangisa kuredhiyo anga kutsvaga help manje kuti vedu veruzhinji rweZimbabwe ndibatsirewo ndidoneteiwo ndaane urema hwekusaona saka ndokumbirawo sekuti ini murume wangu ndishuga shuga wakatodzika nevana vake ini wacho havatonichengeti saka ndokumbirawo rubatsiro ruzhinji rweZimbabwe shuga uyo munoona yakaise balance stupid ndo zvakanoitika kare saka inini manje ndadaro ndanzwa nyaya iyi ndobva ndaona kuti aiwa ini semunhu akangwara semunhu ane rudo nenyika yake ndakati aiwa vanhu ava vekumapepa vanogona kuti ndikandowapindura iwe kupepa kwona ndotengesa pepa ravo kuti bepa retengwe ndo nyaya dziri pepa ndoziva inini handiendiyo kupindura nyaya iyi ende vanhu vakabvunza mudzimai uyu havana kubvira wandifonera kuti shuga tine nyaya yauya kunokuyi tinoda kuti tikande paredhiyo pajekerere munhu wese achinzwa ndakangodopiswa ndisati ndaiziva zvekuti vakatama kungondifonerawo kuti shuga pane mukadzi auya kunoku ari kutora zvakare anaimboramba kuti ndiri kuzvizwa wachizwawo nyaya yangu asi vakandongerekana kundipisa aiwa
mwaza kuti hama dzangu kutaura chokwadi ndinotenda Mwari nedzimu yangu ndaifanira ndakafa neaccident iyoyo because ndaigara ndichema every day ndichiti even mashows ndanga ndisingachakwanisi kupuwa mashows nemapromoters vanhu vana mabhawa ndaitoonekwa andi mabhizinesi vanotenga mapepa vanika mazano nyange usikati kutenga pepa unenge watsanura pafoni yako paindaneti wakutoone nyaya yako nyaya yemunhu papirachi saka watoti inini pandaisvika ndaisandosvika pabhawa pemunhu ndichitsvaga show utoti ndiye uya ainzi achengeti vana ndiye uya kunzi chidhakwa ndiye uya kunzi achengeti mukadzi kuchengeti mukadzi atori nomwe murume nyangwe ndimuimimi Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Right, Baba Sugar menge muri kutsanangura nhau yekuti mudzimai wenyu akaenda kumaredhiyo akaenda kumapepa akataura zvakawanda pamusoro penyu, asi mimi hamuna kukwanisa kunge muchikwanisa kupindura. Ndo zvakakutumai kuti munge muchienda kuSouth Africa? Ichokwadi ichocho ichokwadi. Ndakangoona kuti aya ukama hwangu inini nenyika yedu ino ndo nyika yangu. Tichitarisa zvekuti ivo vaya vanoshanda nepenyero kweduku, right, manepenyero edu munyika medu munomu, ndo amwe chete ndo nyika yacho, saka ndakaona kuti aiwa zvekuti pakaitika nyaya iyi vanhu ava vanombonditipira kuti ndo nyaya yauya nemunhu ari kuti mudzimai wako apa iye angatobva kubva kwaanotogara nemurume waitogara naye. Saka nhau yakaitika apa ndeyekuti munhu uyu menge masiyana ere? Tatone makore atosvika ma17 takasiyana. Musadaro? Nditokutsvokudzai. Saka akatondoita vamwe vana 2 or 3 kwakuchizouya achiti ndiri mukadzi waShuga. Yes, ndo zvinhu zvakaitika. Saka hawana kuziya akawana wakatoti pamwe muri pamwe chete ndiye mudzimai wenyu. Nanhasi mudzimai anotojoyawo zvakare kwaari nevarume vanenge atoitawo zvanoita nawo ikoko. Handinaye mudzimai ende vana vacho vainzi hausi kuchengeta, handisi kuchengeta vana. Iwe ungatadza kuti mwana vana vasiyana neDiamond ka. Mwana kune vana mai mudzimba umu nana baba, kune vamwe vatorina vana vane sumbure mari, vane sumbure gold, but havana vana. Ndizvozvo vanoshaya hope kuti waita sekuti vawane vana, but vanototambudzika. Iniwo zvangu ndototi nyangwe ndisina mari, asi vana Mwari vakandiitirawo nyasha kuti ndiitowo vana. Motadza kuvachengeta. Ko handi mwana ndiye inini handirambi ndakadai. Ani mona kuchena ndizvozvo chimusoro chachena ichi. Nyangwe vanhu musingadipo zvenyu mari ndokuziva vana mai ndokuomera mari muchitamba ngoma dzangu, asi onai chirefu chaita sei chachena, musoro waita sei wachena, ndo zviripo chasara kutongofa. Aiwa, tinotenda Baba Sugar. Aiwa, inyaya yekuti vamwe vanhu tinenge tisingazive kuti zvinhu zviri kufamba sei. Hapana aitomboziva kuti mudzimai makatosiyana naye achibva azoronga dhende rake kwakuuya naye. Iro ndoronzi dhende. Ndakatoshaya kuti izvezvi vanhu votodhoneta mari kukandira munhu mari, munhu asiye haana chaakaimba. Okay, kana mai mudhonetera mari mochiti zvimwe akaita vana, angaita vana ari ega. Chipotikandirewo mari hani makadhonetera uyu akatondowakisa kumba kwake kusaidi kwake, vana vangu havasi kutomboenda ikoko. Izvozvi vana vangu vari kugara pandiri kugara ndo panogare vana vangu. Imba yamakatodhoneta mari mochirasha mari muchirashira kusiku, chimbondipaiwo mari. Hamusi kuda, saka muda kuti ini nyakuimba ndikati izvo ndikandirei mari, hamudi kundipa kana mari, saka tikuende tita sei. Saka ngatitarisei Baba Sugar, imimi madays amakaenda kuSouth Africa, makabva mamboita sekunge mati zii
kunge manyarara kunge aiwa paya manje munyama ndakaita pandakaenda uko ndo pakabva ndakaenda 2018 kupera kwawo 2019 ndiri muSouth 2020 ndiri muSouth 2021 ndiri muSouth ndakazobuda mu 2022 kupera kwawo but pamakore esa nditotora ndo pakazopindira inonzi corona covid ndo payakazopindira saka covid iri manje yakaitika kunokuka neve yakaitika kwanaka ndiri kuSouth Africa hakunoku kwanga kuisina makesisi anga ari dangerous because hakuna vanhu vakawandisa kuno kuZimbabwe tingoriwo Zimbabwe yakadzikisirwa but takanaka takadai uko kune nhubu dzese uko kuSouth Africa kwanaka ndiriko kune nhubu kune mamedha mbavha dzese kune huori hwese ndo huri kuSouth Africa saka zvekutoti dzimwe hama dzese dzekunokuka ndo mamwe mamedha madangerous bed vakutochinja nerurimi musadaro nditokutaurira izvi handiti ndaizvione ndozvevamwe vari kusvibisa nyika yedu yeZimbabwe vana vemuno muZimbabwe ukaona vari uko vanenge vakuita sekuti havasisiriwe muno manje uko kune vanhu vakawandisa kune vanhu vakawandisa ini ndagara muDurban lockdown yakatanga ndiri muDurban patangonzi lockdown yatanga nhasi ndandiri muDurban ende vanhu vemabhendi ndo vaitonzi chirongwa chaisikadi vanhu vanounganidza vanhu saka vanhu vakatanga kuafekitwa nechirongwa ichi tisusisu maartisti saka zvakaitika ndiri kuSouth Africa maartisti ekuSouth Africa aitotambira mari vaipuwa mari nechikafu pamwedzi wega wega ndiriko inini vanhu vakandiita kuti ndirarame ndiri kuSouth Africa matrack drive ndo vakasvika pakuti shuga takanzwa kuti uri munomu zvino zvazvo zviri kunzi vaimbi havasi kutendedzwa kuridza magitari because ndo vari kuunganidza vanhu ende chirwere ichi hachidi kuti vanhu vaungane saka shuga wedu isusu mashofe tinofamba chiridza music yashuga kwetoenda kwakasiyana siyana kune dzimwe nyika nemuno muSouth Africa nekune dzipi saka shuga zvari munomu achararama sei mabhendi asi kurira ndakatanga kukontributwa nematrack drive ini ndakanga ndakudhiraivha gonyeti ini ndotorowa mota musadaro moza kuti vanhu vazhinji vazi nditori shofe indorowa mota zvekutoti kune vanhu vane mota kana mudombo zvona ndorowa mota one day mukasangana neomboti hachimboshofera kwete mota diki ini hazvinene kuti mota yemanual zvoto handichatauri zvemauto handichatauri ndairowa gonyeti rine 2 trailer indairowa gonyeti ndichirowa 90 ndichibaya gonyeti ndakainda ndairowa gonyeti anomona matombo aya ano ekwara aya ndairowa gonyeti rinenge ratakurwa 2 matombo aya moziva taiti tiri kuSouth Africa taigona kuti tikasvika paway bridge magonyeti aya ane panoyerwa panoskerwa kuonoti tane jeri naro maoni akapfurikidza isi taigona kutoenda nechekuseri tochitozoti tane jeri yakapfurikidza totozokuti officer maofficer totobvisa edu mhosva yedu tichitoiziya tisikapindi paoni paipa tototi ndichikosimuka ipapo giya indorowa gonyeti imi mashofe ndikuita koni mashofe vamwe vese vafana vamwe vandofungiza shuga vanongorova magidai ndotoshofera mota zvokuinda mberi but inyaya yangoti hangu saka muri kuti here baba shuga panguva iyoyoyo ndo nguva yamakabva mazoti mamboti zii nekuda kwecovid ipapo manje handida kuti zii zvekudaro ma ndakabva ndatanga kuti inini ndaipiwa mari nemafans kutaura chokwadi mafans angu ndinawo asi handingangofambire chiti mafanzi angu ndinawo mafanzi angu ndinawo zvavana muno medu muZimbabwe vafana vari muno mumwe mabhendi vanofunga kuti handinawo menedzi angu ane mafanzi angu ndichiwanza zvaku okay mirai tidii inini ndaiti ndikapuwa mari because even muno mutopuwa mari nemapromoters nemafanzi edu inini ndikatopuwa mari handiri yese ndiototenga chimwe chinhu chebhendi
ndo zvandiri manje. Saka ipapo ndaipiwa mari ndichitenga equipment remustudio. Asi pandatenga equipment apa manje dambudziko riri kuti ndaukaza michini ini handizivi kuti ndoshandisa sei. Ndakazvitenga chandandisana chokuti nditenge equipment recamering. Ndikaipa chirungu ndinoda makamera. Okay. Makamera. Shooting yekushuta yeshooting yemavidhio. Kwete zvekurekodha izvi. Ndakanga ndakatopiwa mari nomwe promota nomwe mufane wangu, fane yangu. Ndikatenga computer. Imwe computer ndakatopiwa nomwe anoita baba wamusha vanobva kuChimanimani. Vamwe mabendi members vanotovaziva vaJoshua Musha vanobva kuChimanimani but vanogara muKempton Park. Itori mhene yangu futi but ndakazotsabvurirwa nemama stupid. Ivo vari kuzviziva. Makatorerwa. Ivo vari kuzviziva. Saka pakashata. Saka muindastry macho mune hondo imomo. Ivo vari kuzviziva. Ora chinduudzai baba Shuga kuti imimi nevamwe vaimbi munotyizana sei? Aiwa, inini anoda kuryidzanawo neni. Kuryidzanawo neni. Ndoryidzanawo naye. Asi ngado kuryidzana neni ndogomusiya ndogomutarisa. Like iye zvekune vamwe vari kuvhaira maartist. Ndiri kutovaziva. Vanhu ivo vari kuvhaira. Ini andingaridza nemunhu anovhaira. Ende chiri kumuvhairisa chacho ari kupuwa zvinhu nevamwe vanhu. Okay. Ndo mapromota kana mafanzi ake. Kana iri mari yekurya kumba kwake anenge atorina mari. Opuwawo mari yekuti shamwari Shuga ndaoryawo mari kumba kwako. Inda kutovhairira vamwe manje nemari isiri yangu yandapuwawo nemumwe wangu. Ndakuvhairira vamwe. Ndozvikita vamwe vedu maartist vari kuremesa miswe. Vamwe vapfana watofunga kuti vaamberi kuremesa miswe. Okay. Ndine mota yandoda kutopuwa nasekuru waMusundagore. Ndapuwa mota iyaya. Ndakuvhairira vamwe manje. Nemota yandisina kubhadhara nemari yandapuwawo kuti Shuga. Wanzwirwawo tsitsi nedenga nemidzimu yako ndakunzwirwawo tsitsi. Mudziyo uyu chibatsirikawo. Ndakudaro manje ndakutofamba ndoti ndakapenga. Vamwe vangoisa vano magidhara. Inini ndakufanira kunzikwa chete. Havana kana dhiri. Iwe wapuwawo motikari wapuwawo mari indotengerawo wana sausage nekutengerawo wana chitaka. Ndozvikuita vamwe matsaga edu mabharanze mumadisi. Aiwa ndapabata. Right. Ngatichimbobate nyaya ndakambonzwa mazuva apfuura aya chief wenje ari kumbo simudzana nenyaya yezimura. Ameno ndo Zimura rekuti Zimura Zimbabwe Music Rights Association. Okay. Nyaya yekuzimura. Aiwa. Nyaya yekuzimura. Tisu mamwe mamembe ekuzimura. Okay. But ini ndakazoona manje kuti apa ndiri kuitiswa. Alright. Ini chinhu chandisingari kuitiswa. Iye zvinezvi muri yeZimbabwe. Mwana weZimbabwe. Tangwara. Music dziya dzekuridzwa dziya. President vedu vaMunangagwa. Havatodi kuti musician ambunyikidzwe. Asi vamwe mabandiko vanotimirira vanoti munyikidza isusu manje kusanganisira inini panapa. Iye zvozvo ndakapuwa $23 gore rapera iri neZimura. $23. Gore rese ndikati okay. Zvimwe inyaya yekuti ngoma yangu yaisikoredzwa paredhi. Asi pane nyaya yekuti Zimura vanotombofamba vachikorekita mari. Anditi ndombofamba mugwagwa ndichiona mapurisa akamira pasaidi neZimura. Pachinzi iye Zimura. Zimura chinangwa chaende kutora pari kurira pese zvisina nekuti ingoma yemunhu yaridzwa. Ndizvozvo. Okay. Tozouya kumashops kumabhawa kuya kunoridzwa kumabhawa chaiko kunoridzwa music yedu. Zimura inopinda futi kumabhawa kuya vachotorera vanhu chi. Alright. Saka munhu aridza music mushop anobhadhara kuZimura. Aridza music mubhawa. Ndo Zimura inotouya ichitobata vanhu vaya vachitotora mari. Tuzviziya zvese. Isu nyaya yekuti tiri magrade 7 hatina hedu kuenda kuchikoro. Inini ipopo ndiregerei. Handiti pandisikakwani. Asi mazira ndoita mumabhazi muya. Moto zikanonzi music inoridzwa.
inopinda kuti zimura mumabhazi. Mumabhawa inopinda. Mumabasa chamumakambani akasiyana-siyana. Kana ukasatonamira chipepa chakazimura unogona kusvika uchitosungwa. Kungoti mazana wenyaya yekuti vakutya kuita zvese nenyaya yekuti vaziva pane chakabvondoka, pane zvikiitika. Ende president havatodi kuti vaimbi tibatwe rafu. Ndosaka president vakatisirawo minister wekumabhendi wezvemusic. But maminister acho handizivi kuti vanonyanoona vanhu vakaita sei, because pamwe pacho inini ndaane time ndabva kuSouth Africa ndiri munomu. Asi ndinotonetsa kuti wari kumberi kwedu vari kunyatsomirira vanhu vakaita sei. Zvitonetsa, hatizivi ipapo. Alright, ndikuudzei kuti imimi mushure musati mapiwa $23 yamuri kutaura. Kumashure uko maimbopiwa mari yakanaka here? Ndakambopiwa $800. Zvikanzi hainyaya yekuti ngoma dzako dziri kuriri. 800 ndakatomboipachura. 800. Kokuya kunopiwa vanhu mari kakwekwe. Kuya mumwe munhu anogona ne 2,000 kana 5,000. Umwe munhu agobva ne $4. Nditokutaurire. Saka inini ndiri kuti apa hatisi kutaura nyaya yekuti tiri kutaura nyaya yekuti because iwo wanga vasingariri paredhi. Ko mari dziri kungobatwa mumabhawa umu nemumugwagwa mumota dziri kufamba dzisingatombori dzimanzi yashuga shuga. Munhu atotozviridzirawo ngoma yake kana atomboteerera kana kuredhiyo. Atotongoridzawo zvinhu zvakatoedza kudhara, atotodzira memory card rake asi anongonzi chakwadi tipo mari yacho handisi kuwanawo here ishe yangu ipapo. Ndo pane nyaya yangu iwo. Alright. Ise tiri magrade 5 hatinyange kuendawo chikoro. Pamwe pacho tinotora machanzi nenyaya yekuti hatisi kudii. But yaiwa wakati nevamwe vanoziva ko ivo wobva waitawo mwoyo wakaoma kuita sawo mairo zvishuwa votadza kutinzwirawo dzizishuwa hamusvodiwo iri unhu tibatsirei takuwa. Alright baba Shuga aiwa tinotenda. So tabata nyaya dzakawanda izvozvi zvichirega tichitotura mafemo tichindopendera chirongwa chedu. Pane mubvunzo wandida kukubvunza iwe unogara uchindinetsa. Imimi navaketai Muchawaya mune ukama here? Ini ndakabvira kare kuzvibhuya. Ya, zvazvinoita munhu paunopinda muchinhu une munhu anotokubata-bata. Kana ndichizama kuti une munhu anokubata-bata, une munhu anokunakidza. Zvakafanana ndingatimbotora muenzanzi wababa Ashero. Mukoma Aleki Macheso. Ini chibaba changu. Sando dzavo baba Ashero. Sando nezvipikiri zvese. Sando dzavo. Mukaona vanhu vese vari kuridza zvimagitari zvavo vachizama kuda kurerekera kuna baba Ashero. Kunakirwa nemudhara kweko. Ndizvozvo. Ifulevu. Sure. Ndo chokwadi. Saka vanhu vatogara wagadzira zita rani? Rao kudai. Inini manje munhu akandinspire ndimudhara Ketai Muchawaya. Muimbi wandaifarira zvekuti even now ndikatozwa ngoma yamudhara Muchawaya zvangu zvatoita. Nhau iripo. Mudhara Muchawaya akashanda nehama yangu Knowledge Kunenyati. Muzokomba Movers. Yamunoziva inonzi Muzokomba Movers. Iri Kasongo band. Ya. Titori neukama zvekutodaro nana baba Kunenyati paMuzokomba. Okay. Wamuchawaya ini ndakapedzana ndakuzoti zvangu because inini vamwe vaitoti ndiri mwana wacho. Vamwe vachiti muzukuru. Saka inini nyaya yekuda kuti ndigare nangopinda mutaundi. Ndigare nangopindawo zvangu because ndakapedza ndoti ndizitori zvangu muzukuru wamudhara Muchawaya. Alright. Ndozvidii izvozvizvi vanhu vanotondiraambira kuti iwe unonyepa, uri mwana wehanzvadzi yacho, uri muzukuru wamudhara Muchawaya. Izvo inyaya yekuti ndakandobayiwe mubabu ngemusambo wamudhara Ketai Muchawaya. Zvekutoti kumhuri yekwaMuchawaya ndine mukomana Itai ari kwaMakoni kuchitumbwisa Moyo. Ndinombomuona apo napo. Mukomana uya ngatiti gono waya Moyo waya. Even wakati shuga ini ndo zvandaitofungidza kuti zvichaitika makore esati atobva. Ndaida kutoita collab na Itai Muchawaya.
even now moyo wakati shuga uya timbogara pasi tiarrange ngoma na itime chawaya 100% ndakasununguka because ndo musambo wakaita kuti vanhu vandifarire ende hapana pendingambozovenga mhuri kana kuti mwana wemunhu akaita kuti mafanzi andifarire. Ini ndinotobatikana nenyaya yemukomana uyu kuti haadi kunyanya kuita mashows mwana wamudhara muchawaya nenyaya yekuti is a businessman aangomiriri zvemagitari munhu anotoiti zvitiriwa zvaanoita saka iye anoziva machallenges anoitika mumagitari hapana chaasina nainstruments anawo mota dzake anadzo asi anongobhoekana kuti kuridza magitari chisiya bhizinesi rangu kumagitari kwake because magitari hapasi pese pekuti mungandoridza magitari mobuda muine mari saka munhu asikadi izvo zvomunesi but iye zvezvika ndichambozodzifambira nyaya dzacho tomboona kuti tikagara pasi navamuchawaya junior itai muchawaya timborowa 1 song kana 2 songs timbonoti aiwa izvo zvizvi Mr. T hapana pendoridza magitari mhuri yeZimbabwe ndiregererewo ndisingavingwi pastage nemafanzi vachinditi shuga ndinokubudisira hangu mari ndiridzirewo ngoma 1 kana 1 zvaiyakiita muchawaya inini manje nenyaya yekuti ndine pandakanga ndichiridza ndiri serious kuridza music yamudhara muchawaya ndanga ndakuita semunhu uyaya wekuti akuita sekuti ndakunzwa zvisizvo because ndiri kurangara ndiri pabudiriro 2 pacharewa pandakashutwa vhidhiyo yana Mairos takaseta mushini pastage gore mama kazara mubhawa masipika ndobva anzi mamwe uku isi tichiridza bendi toti mamwe masipika uku mamwe uku ndakati ndichiridza ngoma yandairidza yangu kwete yamudhara muchawaya ndakatanga kunzwa masounds amudhara voice ramubaba wamuchawaya kumasipika ese somwe yandairidza yanda ndisikachainzwa zvakandinetsa mhuri yeZimbabwe mafanzi eshuga kusvika ndo musi wandakasiyana nekuridza ngoma dzababa wamuchawaya kusvika nhasi unoyu handidziridzi zvekutomhanya ndakati ndanzwa chitiko ichocho munzeve dzangu ndainzwa mavoisi amudhara muchawaya rekutanga racho nerekutobheka ndaizwa zvese ndabva pandandakamira ndobva ndaenda pamasipika so ndobva ndateerera pamasipika ndikati zvimwe ndiri kuita mistake ndobva ndaenda kune rimwe side futi tikuti tichidza bendi toti kumasipika ndobva ndaenda futi kune rimwe side ndobva ndateerera futi sound ndainzwa mavoisi andaitonzwa ndine zvinhu zvandaitonzwa ipapo ndobva ndateerera futi ndobva ndati mas mavoisi amudhara muchawaya ndiri pastage kudaro ndobva hana yange yatanga kurowa zvechokwadi hana yange yakarowa hana yange yarowa kudaro zvakandivhundutsa ndakabva ndabatwa nekuvhunduka kubva musi iwoyo ndiri ndega ndakatanga kungoti ndakuregera ende 2 zvazvinoita mhuri yeZimbabwe mafanzi angu vamuchawaya vakasiyira vana vavo nhaka saka naizvozvo ndakazozvipa futi mubvunzo inini pachezvangu ndikati ndikaramba ndakadhipisa nezvandanzwa mumasipika ndavhiringidza vana vamudhara chokwadi ndizvo zvakaitika mukoma izvozvo mukandishuka zvetiridze indairowa music yamudhara muchawaya zvekuti taitoti ndiye ini voice racho ndinaro ini chinhu chaakanditira Mwari mari havana kundipa zvavo asi voice iri pana para mudhara muchawaya mahwani anogara taura nasekuru wamusudwa mahwana saka inini ndakangopindwa nepfungwa yekuti zvakafanana Sulumani Chimbeto baba Simon angatori madzikoma angu anga ari madhara angu kusanganisira namudhara Naison handingazoimbi musambo uya wedendera kuita sekuti ndichatoita sekuti ndina mwana wacho
panguva indirikuita izvozvo mwana womudhara Simon Wenga achaita sei? Apa ndo pane pfuma yake yese. Saka ndo zvakaitika pana mudhara Muchawaya. Ndakatobva ndatoti rekaendimire. Aiwa, alright baba Shuga. Aiwa, tinotenda. So ndikutarisa chiringa zuva chedu. Mashoko amuroda kusiyira mhuri yeZimbabwe nhasi wakakutarisai, wari kukuonai ndiye kuti kudii. Tinodaira kuti pahurukuro yataita tadzidza zvakawanda, zvakare tanzwa nhoroondo yekwamakabva kusvika tasvika nemumwe mamaipinda namo mairema kusvika tasvika panapa. So mashoko amuroda kusiyira mhuri yeZimbabwe ndiye kuti chii? Inini mahuchi andoda kusiyirai mafanzi angu mhuri yeZimbabwe kona to kona. Right. Ndoziva kuti vamwe vanonga vari mumigodhi, vamwe vari kumaminda vachirima, vamwe vari muzvikoro vachidzidza zvidzidzo zvakasiyana-siyana, vamwe vari mumabhiridha. Ndo mafanzi acho. Imimi ndoziva kuti munosvikirwa nemashoko asiriwo munzeve dzenyu ekuti shuka uya achaimbi, shuka uya achidhakwa, shuka uya ana kurongeka. Asi muri kudhakwawo here? Aiwa, inini kutaura chokwadi mafanzi. Inini ndinomwa. Asi mamwire angu andinoita because inini pandaipromoto pacharewa papari pahurusewo yedoro. Ndaitomwa doro zvikudaro. Asi handimwe ndochikangana kuziva kuti ndiri pabasa. Ende ndikamwazve handifani kumwa ndichizomwa ndichizokonzeresa pamberi pemafanzi. Plus musakangana ndinoputa futi. Ende pakuputa kwangu inini handina dambudziko. But kune vafana vari kuputa maguka manje, mitoriro. Ndo imwe nyaya yaruzhinji rweZimbabwe. Ndoda kuti ndikusiyirei. Tashungurudzikawo nevana. Ini nditoriwo nevana vangu vandishungurudza. Umwe wacho andinoputa gulu chairo. Mwana wangu zvekutoti ipo papa vamwe zvinotoonetsa kuti mudhara uyu anosungisa vana vake. Nditoti kune ruzhinji rwenyika hurumende chimbondibatsiraiwo. Izvo ndichitobva panapa ndoda kuenda kwamai kuStodart. Ndine umwe mwana wandoda kuti atomboenda ikoko. Ari kumwa madhiragi, ari kushandisa madhiragi. Ndatambudzika nevana nyaya yezvinodhaka. Inini kana ndichiti ndinomwa doro, ndinoputa zvandinoputa, handiputi maguka, handiputi gulu. Handimwi zvimwe zviya zvamunofungidzira. Ndofunga muri kundiona so. Fesi yangu ndachena hangu chirebvu changu nemusoro kudai. Vamwe vanototumwa ndiri kutinda chirebvu ichi. Aiyo, haisi tindi. Kutochenawo handizivi kuti Mwari wakandiitawo sei kuti ndochena. Inansana nemakore akawandisa inini. But level yandatove nayo vanhu vakutoti achatoo chimudhara chidharikeni. Zviriyo. Asi nyaya yezvinhu zvinodhaka mhuri yeZimbabwe. Kunyanya maofisa tibatsirei. Vana timu riri kutichwa ikoko kwavanenge vaenda kumaofisa uko vari kudzoka vachitoti papi pacho sewangu mwana inini atodzoka akadzoka atoright. Ndikatotenda kuti mapurisa aite zvakanaka. Ende mwana wangu chimiro chaakabva ainacho achienda kwaakaenda. Ndakatoti Mwari kutswai. But iye zvezvi atopinda kuti mazviri. Atanga futi. Iye zvezvi kutaura kwandiri kuita asi kurara pamba, asi kuwanikwa pamba. Saka hakuna baba mubereki angarasha mwana wawo zvekudaro, angaramba mwana wawo zvekudaro. Maofisa, batai vana vari kutishungurudza. Batai vanhu vari kudhira nezvinhu zvinodhaka zvekurevesa. Ndo chimwe chikumbiro changu. Because inini ndiri umwe wevabereki ari kuchema, especially wana wemaserebhu anobva atora advantage yekuti because baba wangu wanozikanwa, baba wangu wane kambiri kawo, baba wangu wane motikari, baba wangu wane dzimba dzawo, baba wangu wane mabhizinesi awo, but wachitanisha baba wake. Saka kuuraya nhaka yake ere mangwana rake. Pane zvinodhaka apa. Ndakumbirisawo mhuri yeZimbabwe, mama, kambani yekwamai kuri kutiitwa vari kuita zvinodhaka. Ndinodai kuuchira kuti rambai makadaro. Ini ndiri kutouya nevana vangu ikoko. Ndo chete solution.
because isu tadai tatochembera. Ukada kutanga kutsura mwana apa ndo vamwe vevana vacho vandiri kuti vana mai vekuendera kumaredhiyo vachiti havachengeti vana. Ukada kumutsiura neimwe nzira anototi zvimwe baba vavo inyaya yekuti namai vangu vakasiyana, zvimwe baba vavo kundibata rafu, unotonzi rafu nenyaya yekuti wane vamwe mai. Saka best way inini kungoti ndiri kuuya nawe ikoko kwamuri ikoko, mundigamushiro nechikumbiro changu, ndiri kutokumbirawo ndatambudzika nenyaya yevanhu. Aiwa, tinotenda baba. So ko wanenge wachida pane vamwe vanoda kuzokubata iwo, makasununguka iri kusiya phone number dzenyu? Ya, vanoda kundibata inini manuari vanenge vachida kungonditsvaga mukasvika kuSouth Park, kungosvika kuSouth Park munonzi kumagetsi shuga unotomuona sei, munotodzeka mundibata pafoni. Manje munondibata panamba dzinoti 078 305 3594 078 305 3594. Imwe futi ndine namba dzemanager wangu. Ndina manager kungoti panapa ndoya andisinaye ndangonoti nguva dzapera. Namba dzamanager wangu dzinoti 0773 205 403 0773 205 403. Anonzi Moses Nyagupu, munomubata. Dzandatanga kukupa ndo dzangu inini Mairosi mushuga imomo. Mazizwa dzandatanga kukupa mushuga imomo. Mawanayo. Right, aiwa, thank you very much muri yeZimbabwe. Tati timbodainza baba shuga timbokurukurawo nawo, tichimbonzwawo zviri zvitatu. Ndofunga ndonyaya dzetenge tiri kubata, ndofunga madzidzawo nekunzwawo. Saka so ngatisangane zvakare mune zvimwe zvikamo zvinotevera patinenge tiri pano tichikupai zvakare vaimbi tichawadainza vakawanda tichinzwa nhoroondo yavo rwendo rwaifamba pamusic kusvika pari zvino. Nhasi tinenge tichimbonzwa baba shuga ndofunga manzwa wachitaura kuti ndakazoenda kuSouth Africa zvakazodii zvikadii. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokutendai nekuramba makadengezera nekuramba makagukuchira. Mwari wakuitirai zvakanaka. Rambai muinesu pano paTeachCatch MTV. Mazvita. Tabonga. TeachCatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu TeachCatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. TeachCatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora tete.